My good. Hi. When is that? My good, 3 days. And I'm going to run another pampage. It's for the job, Bobby. She's not this one. And then I'm going to come in. My good, I can tell her one who's in what I appear a few. Yet I'm going to be all basil. Go to me, my room, daddy. Eka. Angato, Mangwana, Joga, because in the corner of good digits of a man's days. And I'm going to need a basa because my genial which is only basa or nigger is in your and not a good one. No, no, so I pay special name far out than in our basa or far and in the basa new one. What are you going to go, Kumba? My guru. Basa new one. That's how I calculate because in the excitement, that's the one basa and the pure motor. Yes, that would drive and do tend to a paper. One was now to the wood take it really papi much. So there's Motiazi. Motiazi. Asa, I'm a cat at a basa. I don't know what you're doing. Ati one day jeteri yare ndaba ndazoenda kubasa nhasi ndadzoka. Zvadaro mai. Mabasa vachiti vakaenda havadzoki. Aiwa. Saka munopiwa pay. Oh. Apo ndakaona ma missed call ine ma missed call ndakazona ma text yenyu makutaura zvekuti mama kopana mama unganza vanhu vei manje. Makandinyadzisa sei. Ndakashoda kudza vanhu kana kuti mama munangu akawana basa chichi zvinhu zvakaita vakapiwa mota chichi. Eh. So vanhu vakudeva na. Vakauya zvoneka mota mama piwa. Ah. Mai guru ndomaitira zvinei here. Zvinoitwa iyi vandere vanhu vapembere. I was like, I'm going to go to the house. Eh, saka mangwana. Vanhu venyu ungamaunganidza ya munaunganidza kuti. Aiwaka. Vamwe vacho ndive kuchechi macho. Ndikunotakura kwavanokwana. Akandinyadzisa zvirakati hei ndandichinye pandandichidisa ndikufunga kuti mangwana handiti. Isu sinokuswa kuchechi uvasvika kudhaya. Kana zvazviita dii zvaita vanhu vanero dipi. Kupati kuti marasaiko. Aiwaka. Yeah, the performance right now both are good. It's amazing, guys. But then, for my orders, I'm going to say, I can't say anything. Yes, for my orders, I'm going to say, I'm going to say, depending, I will confirm. Can I not confirm? All right. Kuna jaru. Yeah, it's hard. Regarding Bonam Comana, Panning Hadzagi, the Bumble Gadris. Yes, if Baba is really good, I didn't know. Because happens on which come my direction, so I can go to a shop and buy safe.
ku branch redrego. So I think then that dogs would think it's okay. Oh, I think chance of you could say yagata zake and that order. But no kwansa ku eh. We pane nawo ye time dza kwasvika nezuro. All right. Ndoche kutanga. Eh. Cheshi two. Pane all right. Ya yenge nawo yokugerwa. Like nda takangoto ya first day kubasa ndaida kungoyonda kango takangokerwa. Saka baba akazvipedzira nguva zvekuti apa ya ndozva ndinotsa. Saka fudzira koro kukura fast. But you order it. Ko pane cup yakanzi pane zvaka cup or something relation apa CCTV yakaputsika. Oh. Omune CCTV. Ondi zvandakaita ya kutaura chokwadi boss mu hamongondiregererawo. It's just that pananda nzanzi ndikuno kwanga kunotora batch and I was just doing a tour. Kuti ndingoita familiarize ndingozva kuti makapa ari papi zvinhu. So yakabva yango hatina kutombonyatsoitarisa. Ndazongonzwa sound kumashure kwangu. So ndakapanika ngoti hey, kapa yabva yapanyika ini ndiri pamberi payo yakuda kundipa yakuda kuti inini kapi ndiitwe munhu akashata. So ndakatora mangwe mapatsa acho ndikangoma ndangomaisa pari safe. Ndichiti ndinozokudzai kawani. Nyaya dzimanje dziri two per first day. It doesn't reflect good on you yeah, so good we might have to reconsider zvinhu zvakawanda. Reconsider zvinhu zvakaita sechi like iro basa iro ri it's reflecting series. I handifukuti mungade kureconsider kuti but I think I'm in the right place. Ini ngengoronya kuti ndienda ngotangira pokusiriko chete but it's right place to davano anenge achi varo on time vachiita ma initiative aita zvinhu zvakangosiyana siyana zvinhu zvinogrowa company. So far we are not seeing that. Ndikuzinzwisa boss ndikuzinzwisisa mina ndikudze ndi alright musati henyu mazondiudza zvamasarudza kuita nei. Ndina idea ndandinayo yandanchitofunga ndiri munzira ndozvimwe zvazvo ndinonotsa nhasi because ndanchiti ndiri munzira ndanchiti ndikambofunga ndotombomisa mota ndichifunga kuti this idea is good because mukona kuti mushop made muno kubva pandakawana basa inini muno ndaudza vanhu vakawanda kuti ndokwandikuita ndokwandiri kushanda uyai mutenge mafridge tinawo mapoto mastove everything. So pakuudza vanhu kwandanga ndichiita mani some of my friends vamwe vacho maticha vamwe masoja vanongoshanda muhurumende imwe masivil servants. Saka vangakunga vachitaura nyaya yekuti ai manje isusu kasalari kedu kane kari kadii kudii. So ndachitofunga ndikazotaura nemi pamukoti kacreata credit facility anomuona yekuti chii chingozva kuti musivil servant tinenge tichizongobata pamari yake painodi painopinda. Alright. I imagine the number of customers that ninge tawana mawandira kaita maticha mawandira kaita vanhu and vanhu vanobhadhara ka because mari yayo inowe ingaita unge shoma zvayo but inozowe. Alright. Credit facility. Ndochinge chinja ndi delay because nachi ndika driver ndombogara pasi ndofunga kuti ha but this idea. Alright. Yeah. Now taura. But so far handinga kuvimbisi ku board because nasi mota iya totombotora tozonyatsotaura mangwana kubasa especially nasi baba especially nasi ndokumbira wotomboshanda mushopu until nyaya yagadziriswa especially nasi orati zvinogona kuita orati munonditorera henyu makizvi yoswera nemumwe munhu asi pakungodzokera kumba kunyanya nasi I can't guarantee you that. So nasi house kubuda nemota uri kushanda naezel ne team dem shop they will tell you how to do it and what to do. So the stores are tower. Wow, whatever. I mind your credit facility and I know but this is a good point. This is very good. So kuti njaisisa ku board to you need to look into it. Ndinda suggest Nijo. All right. Ibo.